Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindipostera nyaya ngoma kaviga chitupa changu. Even though ndakazosungwa zvangu and I then got released, mukoma pandakabuda mujeri mainge muri mugore ra2014. Right now ndiri muno muSouth Africa wo ndiri kungoshandawo, but mukoma hey, ndambozama kuti ndinge ndichifamba, kuti ndinge ndichibatsirwa. Ndakambotangawo ndichaendawo kumaPentecostal, then ndikabva ndazotanga kuenda kumashowe, but iko zvinozvi mukoma kukudzai chokwadi ndava kungoti chero zvazvaita, kunyangwe zvikanzi ndazosangana nemunhu anorombesa paplatform penyu kana kuri kunzi ndichapiwa chikwambo so that ndikwanisewo kurarama upenyu hunenge huri nani. I think kuti it is far much better because as we are speaking right now upenyu hwacho hwandiri kurarama hauna kana direction. Zvakaitika mukoma nashi mainge muri mugore ra2012 ndipo apo pandakapara mhosva. Ndainge ndakaenda kumba kwamutoko uko, apa ndainge ndichitoshandawo kabasa kangu kainge kari bo, even though ndainge ndichishanda sagarden boy, but varungu ivavo vainge vachindifarira ende vainge vachindipa mari. Saka ndakazoti ndadzokera kumusha, then kwainge kuchida kurohwa makuva, so ndiri munhu wekuti ndaifarira kunwa doro stereki. So takabva tazotanga kunwa doro. Mukuzononwa doro kudaro, then pane imwe shamwari yangu uyo ainge atobvawo kuSouth Africa akabva andiudza kuti ainge aine imwe n'anga iyo yaainge akataurirana nayo, but n'anga iyi yainge iri yekuMozambique. Saka n'anga iyi ainge ichitoti yainge itori muvillage zviya zvesecret. Saka n'anga iyi yainge ichida maparts, hanzi mabody parts emwana mudiki. Ndikabva ndati ikoko shamwari inini handiko, handifunge kuti ndingakwanisa ini kubata munhu kumuvhiya kuita sekunge ndiri kuvhiya huku, izvozvo handizvikwanise. Akabva ati it's bore. So the very next day zvinhu izvi patakazvitaura tainge takadhakwa, but ndiri munhu wekuti kunyangwe ndikanzi ndanwa doro sei ndinenge ndichirangarira zvose izvo zvandinenge ndakaita nezvose zvandinenge ndakaudzwa the previous night. Saka ndakabva ndazopfuura nekumba kwake, then akazoti ondiperekedza tichitoenda zvedu kuti tinge tichimbonotenga hwahwa hwekuti tinge tichibvisa bhabharasi. Then iye akabva azonditi shamwari, you know what, nezuro I think pane imwe nyaya yandakakuudza but ndakazokanganwa nezvayo. Ndokubva ndazomuudza zvose izvo zvaainge akanditi ainge achida kuti tinge tichizoita. Akarohwa nehana, but ndikabva ndamuti it is okay, I understood. Ndokubva ndatotanga kutomupa counseling paya. Ndikabva ndamuti but zvinhu izvi zvauri kuda kuita izvo mapurisa emuno muzimu unomaziva, kuti kunyangwe zvikanzi wazowana mwana wekuti unobva wamuuraya obva watengesera n'anga iyi mabody parts emwana iyeye, ziva kuti unobatwa kani. Iye akabva ati it is fine. Zvino takazoti tasvika kumagrosa kuya, ndopa akabva azoburitsa chikwama. Ainge aine chikwama chainge chakaita chibhegi kudai, chainge chakaita kufuta nema$US. Ndakabva ndazomubvunza after atenga tava kudzokera kumba manje, ndikamuti kumari yose iyo yaainge ainayo ainge akaiwana kopi. Ndopa akabva azondiudza kuti yainge iri half payment yaainge akapiwa nen'anga iya. Ndikamubvunza kuti mari yacho yainge imbori mari. Ndokubva anditi mari yaainge ainayo muchikwama yainge ichikwana iyo kuita $2,800. Imwe akabva ati ainge atopa mudzimai wake because vainge vachifanira kuti vange vachitsvaka mombe. Imwe yacho ndiyo yavainge vasati vairongera, but ainge achida kuti vange achizonotsvaka stand muHarare. Mukoma ndakabva ndatorwa mwoyo nemari iya. Ndava kutanga kufunga kuti apa kuHarare kuti ndinodzokera futi kunoita chibasa chegarden boy, apa ainge achinditi mari yainge apiwa it was just down payment, kwainge kuine imwe mari iyo yainge ichazouya. Akabva ati sawira wangu, kana kuri kunzi tikabatsirana pabasa iri then tikazvibatira mhuka yedu, kana tikauraya mhuka yedu tobva taivhiya totopanganga maparts, then ndichangokupa half. Akabva ati mushure mekunge azopiwa imwe mari then tinobva tazongogoverana, and including 1.4 iyaya yaainge afanisa kubatisa madhamu vake. Akabva ati ndinobva ndazongokugoverawo share yako, and ndikabva ndaona kutoti zvainge zvitori bo. Mukoma nashi ndakaswera musikore wese
wezuva ndichinwa, ndainge ndichinwa but ndichinzwa kuti doro rainge richiramba kupinda muropa musi wacho iwoyo, because hana yangu yainge ichingorova kuti saka ndozvandasarudza here izvi zvekuti tinge tichizotsvaka mwana wekuti tinouraya. Mukomana Ashi ndozvatakazoronga ndokubva azoenda neni kune n'anga iyaya, because n'anga iyi yainge ichitogara kune zvimwe zvemabookings, because n'anga iyi yainge isingatombodi kuonekwa kana kuzivikanwa kuti yainge iriko kumavillages ekwedu. So takabva tazotaura paya, ndakabva ndapiwa mushonga, ndakanzi mushonga uyu ndaifanira kuti pandinosvika padeni then ndobva ndazoti mudzimai wangu ange achindibikira sadza, kana andibikira sadza ndaifanira kuti ndinge ndichizotemura sadza riya. Ndapedza kudaro ndobva ndazotora mushonga uya kainge kangoita kamudzi, ndobva ndatanga kutsenga kamudzi kaya, then kana ndapedza ndobva ndazonwa mvura inenge ichidziya. Mukomana Ashi ndakabva ndaita saizvozvo. Kana madhamu vakatoshamisika kuti ko kutemura sadza kwakanaka here, ndakazongohwanda nekuti ndainge ndakadhakwa, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndichingonzwa kuda kurutsa but at the same time ndichinzwa nzara. So ndakati ndapedza kudya kudaro ndobva ndazotora kamudzi kaya ndikabva ndazotanga kukatsenga nemvura yangu yainge ichidziya. Ndakati ndichinopedza ndakanyatsokunzwa kuti ndainge ndagarwa zvino kuita sekunge munhu agarwa nemweya wengozi. Ndainge ndava kutonzwa kutoti panapa ndainge ndava mhondi chaiyo. Zvadaro Mukomana Ashi ndakabva ndachizodzokera kune friend yangu ndokubva tatanga kuronga manje. Takabva taona kuti tinge tichiba mwana wemuvillage, tokidnepa mwana wemuvillage zvaikwanisa kuzoti netsei, taikwanisa kuzokasika kubatwa. Takabva tazosarudza kuti it was far much better kuti tinge tichipinda mune mamwe mavillages then tobva tazotsvaka mwana wekuti tinomukidnepa, kana tamukidnepa mwana uya tobva tazomuuraya. So mukoma takabva tazotanga kufamba takatoenda kune imwe village. Takati tasvika kuya ndopa takabva tazongoonawo kamwe kamwana kainge katori busy kachitodzora zvako mbudzi. So takati takidnepa kamwana kaya, zvino ini ndakabva ndazotya mushure mekunge friend yangu auraya mwana uya. Akangobata banga mukoma agoti otanga kukacheka muhuro umu. Hey mukoma, it was too tough for me. Kunyange mushonga uya wandainge ndakapiwa nasekuru vaya wekuti ndinge ndichizosimbisa, kunyange mushonga uya wandainge ndakapiwa uri wekusimbisa hana yangu, ipapo ndakanyatsonzwa kuti panapa ndainge ndava soba. Ndobva ndatanga kuchema ndakagara pasi. Ndakamutarisa friend yangu akavhiya mwana uya kutora matumbu, kutora sikarudzi yake, maziso, rurimi, akazopedzisira nerurimi sezvo ainge akaudzwa nasekuru vacho vekuMozambique kuitira kuti ngozi yemwana uyu painozonobuda hanzi sezvo anenge akachekwa rurimi haazokwanisi kuti ange achizotaura. Mukomana Ashi ndakabva ndazongoramba ndochema paya. So ndakati ndadzokera kumba ndokubva ndatotora chibhegi changu ndokubva ndatotiza ndichidzokera kuHarare, but mwana uyu ndakazotanga kumuona kunyange pandainge ndiri mumotikari iyo yandakazohaika. Ndaitomuona mwana uyu akagara pasaidi pangu. Ndakambozama kushingirira for nearly 2 weeks. Mudzimai wangu ndaitotaura naye achitondudza kutoti kunoku kune umwe mwana uyo ari kunzi haasi kuzivikanwa kuti aripi. Vanhu vakatombouya nekuvillage kwedu kuno vachitomutsvaka mwana uyu, but mwana uyu vamwe vari kutaura vari kuti zvimwe kuda akatobiwa nemabhinya. Mukoma, it was too much for me. Ndokubva ndazongozviendesa kumapurisa. Ndakati ndasvika kumapurisa ndokubva ndataura nyaya yangu ndikabva ndatosungwa paya. Ndokubva ndazouya zvangu kuno kuSouth Africa, but even though ndakazouya kuno kuSouth Africa, but upenyu hwacho hwandiri kurarama upenyu hwangu hwakamira kuti kuita sekunge pane munhu akaita kundirovera handbrake, because no matter what I tried ndakabva ndazouya zvangu kuno kuSouth Africa, but upenyu hwacho mukoma, my life is not going anywhere. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi nanhasi shamwari yangu uyu achiri kujeri. Pakaipa. Ndikidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Toda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti kochiko chinokonzeresa kuti ndinge ndichiti kana ndikangoenda panenge paine mvura parukova, padhamu, even pandakatomboendawo kuvacation kugungwa kuCape Town uko mukoma,
I did not even enjoy at all because ndainge ndichingonzwa dzungu risingaiti. So pandainge ndiri kuCape Town uko ndakazoona imwe fish yandisina kukwanisa kunzwisisa. Fish iyi yainge iine macolors akawanda wanda, but ndakati ndichinoudza vamwe avo vandainge ndiinavo, then ndakati ndichivarakidza ndichiti honai fish iyo. Pavanhu vose avo vandainge ndiinavo havana kuiona fish iyo, so handizivi kuti yainge iri hove yechokwadi here kana kuti ndo njusu dzacho here. Kubva ndichiri mudiki mukomanashi ndainge ndiri munhu wekuti ndaitya kuswedera padhuze nerwizi kana kukrosa pabridge netsoka because ndinenge ndichinzwa dzungu as if ndikuda kunowira mumvura, uye zvekare nedzimwe hope, but kubva zvandakazoroorwa hope idzodzo dzakabva dzazongopera. Ndaitorota ndichitodaidzwa nomumwe mukadzi anenge ari wechikuru but akanaka manje achingonditi iwe ndikuda kukupa laki uya kunoku. So I want your listeners to assist me kuti zvinhu izvi zvingapedzwa nei, because inini ndiri munhu anonamata mukoma, but even though ndikanamata zvinengei, but ndinongoramba ndichihava ma-encounters iwawo. Even like now tava kunopinda muraining season, kunokwanisa kuti kukaita mazuva kusinganayi, but musi wakunozonaya ndinotoudza vanhu kuti next week Monday kuchanaya, but ndendisikatombozivi kuti information yose iyoyo ndinenge ndaiwanepi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tebva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini last month ndiri munhu wekuti ndinongogara zvangu ndichingorwa marounds angu, saka ndakabva ndazosangana noumwe mukadzi uyo anogara kuma-areas ekwedu. Mukadzi uyu ndainge ndagara zvangu ndichitongomuchiva because akanaka. Varume kana kuri kunzi unenge usina mari, ava vakadzi ava vanenge vakanaka uye zvekare vaine good body structure, it is far much better to leave them. Mukadzi uyu mukoma ndakamuona ainge akapakwa akagariswa mune rimwe zibenz nerimwe zidhara mukoma, ende zimufesi racho ndakatoona kutoti zimu South African apa richinwa doro vainge vakatogara zvavo mupaki. Amai ava pavakandiona vakabva vanyara zvisingaiti. Iniwo ndakabva ndatodarika padhuze nepavainge vari, ndikabva ndatovamhoresa paya, then ndikabva ndototi mutofanira kutoti munge muchizondipa madigits enyu, otherwise murume wenyu ndotomuudza because ndatova nenguva ndichingokudai mai ini. Saka uya mufesi wavainge vainaye iye haana kana chaakambonzwa sezvo ainge ari muSouth African. Vakabva vati zvino kuti ndige ndichikupai hazviite because munozondirovesa nemunhu wangu. Ndikabva ndati iri bo, saka muchazondipa sei madigits enyu. Then vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichizosangana the following day pane imwe spaza. Vakatondiudza kutoti na 10 am ininiwo ndichabuda, newe unofanira kuti unge uchibuda tobva tazosangana paspaza. Saka takabva tazonosangana paspaza paya mukoma, ndokubva vazondipa mafone numbers avo. Tava kutotanga kutokurukura. Ndikabva ndavabvunza kuti ko chii chainge chichikonzeresa kuti vange vachihurira murume wavo. Vakabva vati inhau yekuti chikomba chavo chinovapa mari. Ndikabva ndati saka iniwo zvinoita here kuti ndizopota ndichikupai mari? Vakabva vati so far kuti ndinge ndichizviudza kuti unenge wava permanent boyfriend yangu hazviite because ndagara ndiine munhu uyo wawakaona, but zvatinokwanisa kuita ndezvekuti pose paunenge uchida kuva neni unondibhadhara. Ndikati saka ndinokubhadhara mari? Vakabva vati at least unokwanisa kundibhadhara 200 rands per round. Ndikabva ndati iri bo. Saka zvatava kutoita namadha ava ndezvekuti at least wo sezvo ndiri munhu wekuti ndinongobatawo mari kamwe chete pamwedzi, ndinoti kana mwedzi wapera paya then ndinobva ndazochengetawo ka600 kangu, uye zvekare nekamari kekuti ndige ndichizovatengera take away. Zvavanoita mai ava ndezvekuti vanotobuda vachitoita sekunge vari kuenda kutown. Vanoti vaenda kutown sometimes ndinobva ndazovaitira bolt over vazodzoka padheni pangu, then tobva tatoswera muswere wese wezuva. Sometimes tinorovawo kana 3 kana kuti 4, then ndobva ndatovapa ka6 kana kuti ka700 kavo obva vatoenda. Mukadzi uyu akanaka mukoma, mukaona kana skin yake ane imwe skin yekuti inoglowa, but ndine chidzidzo chandakadzidza pakuhura kwandiri kuita nemukadzi uyu. Never go for a beautiful woman
kana kuri kunzi hauna motikari, hauna imba, haunawo business rauinaro, never go for a beautiful woman, because mukadzi uyu manakiro aakaita ndinozviziva kuti ane murume wake, ndinozviziva kuti ane chikomba chaainacho chine mari yekuti chikomba ichocho chinogona kundichengeta inini, chigomuchengeta mukadzi uyu, chigomuchengetera zvekare nemurume wake nehama dzake. But because of her beauty, mukomana ane mamwe maziso ekuti anoti kana akakutarisa so uri pamusoro pake unokanganwa mukoma kuti kune chinhu chinonzi HIV, zvokuti iye anozotondirambidza ndava kutoda kutokurura condom. So mukoma ndiyo secret yangu iyo ndiinayo. Musafunga kuti mukadzi ndina, mukadzi ndinaye ariko kudheni, but kana kuri kunzi ndikanzi rate out of 10 wangu mukadzi anenge ari pa 0%, but mukadzi uyu wandiri kudanana naye iye anenge ari pa 101%. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo, but advice yavo ndiyoyo, hanzi as long as usina mari usafa wakaroora mukadzi akanaka. Munobvumirana nazvo here? You can tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri musikana uye zvekare ndine makore anokwana iwo kuita 18 years, ndichiri kugarawo nevabereki vangu, but mukoma pamba panoti kana pakasvika hama, dzingava dziri hama dzababa kana kuti hama dzamama, ndinobva ndatanga kungonzwa ndichibhoyekana kusvika pakuti dzimwe nguva kana ndichibika ndinongoita zvezvokuda kungokaurisa. Ndinokwanisa kubika chikafu chinenge chiri chishoma, then ndobva ndapakurira vaenzi vaya chikafu chishomanana zvokuti ndichitoziva kutoti munhu hambofi akakomplaina. Like ipapapa pane vamwe mai guru vakauya ende vakabva vagara pamba for nearly 2 weeks. Zvandaita mukoma ndezvekuti ndaitofura madziwa paya pandinenge ndapedza kuvapakurira, then ndobva ndazovapa chikafu chechiya vobva vadya. Vaizoti vachidya mukoma ndaizoita sekunge munhu achabatwa nesetswa ndichida kuseka. Ndaibva ndatora foni yangu ndobva ndaita sekunge munhu ari kunakidzwa neTikTok, ndobva ndatanga kuseka zvangu. Hei vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatitaurei naye mucomment section. Ndo hunonzi uroi hwari kuita ihwohwo mwanasikana. Kana kuri kunzi vanhu vakazokuti uri kamuroi mucomment section usazogumbuka, because what you are doing it is just witchcraft.